kusangana zvekare kwataita pachannel yenyu Kulian TV patinokupai nyaya nezvinhu zvese zvinonga zvichiitika. Iko zvinezvi ndadzoka nenyaya ma-updates zvanhasi kuti tingozivisana zvinhu zviri kuita sei kuti chii chiri kuitika. Kana uchinge watondiona kudai so, panga nekulike this video kutira kuti chii kana waziva wabva kupedzisa wega in the comment section. So Zimbabwe is the only country yekuti ine ma-prophets okuti vanokupa ma-anointing oil, ma-rest band, machinchi nezvimwe zvakawanda zvonopuwa nemastika kuti uende kunotsvaka basa, usecure basa, uwane basa. Uende kuti uwane basa nezvinhu izvozvo. But iye unozomuona akuti yanguva yake kuti ye-life yake anoenda kukoti kuti aende kunosecure basa kuti awane basa through ma-courts. Iwewo zvese izvozvo pfungwa adziko dzako dzinenge dzakangobatwa murest band muchinchi, unobva waona kuti integrity hapana. Unozobhiliva sei kuti vanhu ivavo vanhu vaMwari chaivo? Ende chimwe nyaya iri kunyanyisa kunetsa pazvinhu zvese izvi, handisina hangu zita randataura, ikona kuzonanga mazita. Kana munewo maziva munongotaura mega, ina hasi kutaura zita panapa. Unonzwa same munhu iye achikudza kuti imimi wai muchicomplain about zvinhu zvese zvinenge zvichiitwa munyika muno, mune the way inotongwa nyika ine matongerwo ainoitwa, munocomplaina, munorwadziwa nechii? Focus in upenyu hwenyu, haikona kuswera muchiningina. But ma opportunities kuvanhu vakawanda ari kudzoserwa kumashure. Unonzwa munhu aidedzera kuti 2030 yacho ine basa rechi, uri kurwadziwa nechi pa 2030 achiparidza. Asi iye akangoningina ari kuwana ma opportunities ari kuenderana because ma-face ake vanenge vari panyanga pacho. Zvinhu izvozvo tichaonesana zvedu 2025 uno, muchatirova kana muchitigona, muchatirova zvenyu, taonesana chokwadi ipapa. But aisiriyo nyaya ndaenda kuti ndingopfura neipapo zvangu ndichingoonesana nemi nyaya iri panapa. Nyaya yandinayo inyaya yetsamba iri kunzi yabuda kuNational Youth Taskforce, iyo ava vari kuzviti vanoshandidzana kana kuti youth inoshanda naadvocate Nelson Chamisa. Ndo zviri kungotaurwawo patsamba iyoyo, ndo zvavari kuedza kutaurawo. But inini zvangu ndangoti okay, maybe rekedza tingoenda because yangonzi no vision, no to vision 2030. Ndikangoti chinhu chese chinechi chingoti no to 2030 chero kana ndikakumaka pane zvinhu zvekuti tinoda kuti tise musoro pamwe, chero uri ani kana kuti ani kwangowe chitunguza kuti hatisi kuzvida izvozvo neni tinenge tatowirirana because hakuna vanhu taneta hapana vedu vari kurashaya mabasa. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika wakomana, hatingasiye zvinhu zvichiramba zvakadai, so tinenge takananga kupi kwatine tichienda. Pane zvinhu zvekuti hatikwanise kuita sei kuzvinyararawo. So tsamba iyi mabudiro yaita yandifadzawo kwazvo, nekuti kuzongoshayawo zvangu kuziva kuti vanhu ivavava vanyori vetsamba ava vachidika vanga vari kupiwo painyorwa ma-records nachabango aya, because ndo chimwe chinhu chino chete chinozoita kuti ndizoita kungodhauta. But iyoyo ndichazotaura nezvayo kana tambopedza ndikuona tsamba yacho. Iri kunzi we as the young people of Zimbabwe united in our diversity strongly condemn the attempts by the corrupt regime of Mr. Mnangagwa and its allies to extend the illegitimate presidential term of office. We want to categorically state there will be no term extension for the president in Zimbabwe. The current conversation that we must have as a nation is how do we avoid disputed electoral outcomes which lead to a legitimate crisis as we have now that is finding expression in the failure by the government to deliver basic services. Mnangagwa's government has been characterized by rampant corruption, violation of human rights, unemployment, and a broken educational system in Zimbabwe. Nothing is working. This is why the people of Zimbabwe solemnly rejected Mnangagwa and his outfit in Zimbabwe 2023 and confidently voted for President Chamisa with an intention to form the people's government, a desired government by all. We will not stand idly by while an illegitimate president who does not have a social contract with the people attempts to extend the suffering of our nation. We will not watch as he seeks to prolong the looting of public resources, the poor health system, captured of state institutions, and a dead economic system that have plagued our country. We will not fold our hands when our future is at stake. We therefore call on
all progressive forces to join us in rejecting this shameful agenda in its entirety and work together towards a better future for our country, a new great Zimbabwe for everyone. Saka hapa ndo pazongoita ndingoya nayo tsamba yacho panapa panzizvoni. We therefore call on all progressive forces to join us in rejecting this shameful agenda. Even though ivo variwo zvavo vanofanira kutoya vachitoti joina pachini, because isusu hatina kana musi one watakambobvira takaita give up. I don't know kuti ivo zvavo pachavo munhu anyora tsamba iyi anga ari kupi panguva yese, but zvinhu zvakangonakawo zvinenge kana tiri kutoti hatisi kuda zve2030 muda kuextenda chiko ndai kumasvingo kamusi kuona zviri kuitika, because it's something chekuti we have to talk about it as a nation kuti alright ngatiende kumasvingo uchienda nekabridge kaiga mota dzakangostaka dzisiri kupinda dzopinda sei, bridge razara mvura yakutendera pamusoro, type tumabridge twasmith tokudhara kudhara, but muchingoripo 45 years something mungoripo muri kungochimhanya muchingodedzera kuti 2030 muchikuenda. I think it's not fair kuti pange pachinzi pari kuextenda 2030. Inini what I suggest ngapauye mumwe chero ane brain dzakadhakwa, chero ivo vari kutoti pakazouya mumwe hazvienderere mberi, ngauye wacho atadze tipedzerane naye semacitizens eZimbabwe. I think izvozvo zvinokwanisa kubatsira, because ivo pachavo zviri kubenefita ivo, mhuri dzavo dziri kudya. Ukatotarisa even paakapinda kutanga kuita basa iroro asati ava president, iko zvinezvi he is now rich than zvaanga ari before. Kumashure uko yanga nezvaanga nazvo, asi kubva paakatopinda kutonzi akutoningina life yake yakatochinja. Life yevana vake maingoona vana vake mapictures munawo mese makapfeka zvimakepi zvemunhu wese kuna amai, hembe dzedza dzekumadhezi ekwaMugabe pepe, vana vake vaivakapfeka mahembe maoversize dzaitotanga dzemubhero zvadzo, those two guys veve. But iko zvinezvi ukavaona unochizoona kuti wasangana nemamilionaire vane ganda riri kupenya, vakudya zvese magrapes everything, life yavo yachinja. Zvoita nge as if ndo vega vakanoenda kana kuti vanenge vachiita kuti zvinhu zvese zviende kumberi, kana kuti vatanga vakangoti varingotora zvinhu zvacho vachiita vega. Hakuna inorwadza chakadaro. Venyu vana ndo vanenge vari busy vachitenderera vachirohwa nemitoriro. Ivo vavo vana correct zvakadaro. Mimi venyu ndo vanenge vachiningina. So zvinhu zvakadaro inini zvangu ndafara zvisingaiti pandaona pachitaurwa nyaya iyoyi pachinzi say no to 2030. Ndikati ayo ndo nyaya dzatoda idzi. Ukatoona yeye watoda kana ukatonzwa imwe futi ndipase malinki ndiudzei kuti ningi ona pazodai pakadai, tell me ndiuya hai anytime ndo nyaya dzatinototanga kutotaura nedzane zvadzo idzodzo, hatitombonakana nguwa nezvedzimwe. We have a lot to talk about, but pakatanga kutongotaurwa nyaya idzodzo tinokutombosiya zvimwe zvese zvatinga tichitoda kutotaura nezvazvo, tobva tatongomhanyira kuti zvinhu zviite se zviende mberi, so that everyone anowana opportunity akaenderana. Nyika yakaita nyowani, ikauya nevanhu vanyowani, munhu wese anokwanisa kuzobatsirikana, kwete kuti zvinongobenefita vamwewo. Anyway, ndatorova pangu ndapedza mhuri yeZimbabwe. Kana muchinge mune something to say, numbers andichasiya pascreen ipapo, ndiwo basa radzo. Munokwanisa kusendawo maaudios enyu muchindiudzawo zvamuri kufunga about anything chinenge chichiitika muZimbabwe. Ya tine dambudziko, Zimbabwe yagara ine dambudziko huru. Dambudziko racho nderembavha. Tinorangarira kubva election richangobva rakabiridzirwa Advocate Nelson Chamisa. Tinoona kuti kubiridzirwa kwakaitwa kwakashandiswa court, zvichireva kuti court yeZimbabwe whether vamwe vanhu vangade kuti yakakepshwa ine mbavha. Those guys vanopfeka zvimawigi vana malaba nanani, imbavha idzodzo dzakamira dzichishandisa mutemo. Mutemo weZimbabwe unoshandisirwa kumacitizens, haushandisirwe kuti the elite. So genga riri kutonga riri muZanu-PF, munhu wese ari muZanu-PF imbavha, nemitemo yavo imbavha. So chiri kunyanya kundivhundutsa ndechekuti ndiri kuona ruzhinji rweZimbabwe ruri kufara, tine hope yekuti murume anonzi General Chiwenga achaita zvakaitwa pana vaMugabe. You guys, munofunga kuti angaita izvozvo seiya yanga iri mbavha? Pana Mugabe aisarwira vanhu kapaya, airwira yavo naED. VaMugabe vakanga vachiita zvavari kuita nenyaya yekuti vakanga vachisapotwa naED naiye Chiwenga nemasoja kurova vana veZimbabwe. Saka icontinuation kubvisa this rotten. Wanzwa zvinezvo kana vaona Mnangagwa akugadzira umambo hwake, vakutanga kuda kuti toda Chamisa. Varume musanyengerwa varume. Chokwadi ndechekuti munofanira kuziva kuti Zimbabwe haina mutemo. Mutemo wakabva kudhara, kuri kutongwa kana kuri kuitwa zvese zviri kuitwa
negroup remamafia. Those are mafias, drug dealers ayaya. Icartel. Saka varume chinodiwa ezvinezvi manje chokuti vanhu vezimbabwe vakasimuke. Kurwa kwavo nachiwenga pamwe ndekukutonyepa futi vada kutokushandisai. Chokwadi chokuti vanhu vezimbabwe ngavasimuke. Kana pasina kusimukwa apa kumira mumastreet tichangokontinya chingobuda dai tikatasa zviita izvozvo zvinotokontinya chitongobuda munyika iyaya. Vanhu vakawanda vachitongoenda ende chatozongoenda ende chagara chitongotongwa zvembabvu. Makatarisa futi.